Yeah, Team Buru, how are you? I hope you're doing well. Please, ndinokumbira kuti don't be discouraged. Ndofuna kukudzayisa vanhu vandashanda nawo kuti I've considered defeat, ndabvuma defeat. Ndiko ndorongwawo Mwari. Ndo zvaidawo. Inini hapana kana chandinoshushikana nacho. I want you to know that. But mangwana tichasangana as a people. Nhasi in fact tosangana as a people. Kuma 8-9 tokurukura zvese and toita way forward. Tichatendana zvakanaka asi for now ndoda kutendai basa rese ramakabata. Chero inini ndaiziva kuti ndaijiwa andaimbo contest election ndandine hope yekuti ndaipedzisa basa randakatanga munoto, but zvisinei ndizvo zvacho zvaitika, and we'll meet tomorrow, so don't lose hope please. Thank you.